Tinokudokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi nosere mwedzi uno waKurume. Iro zuva tinorangarira kupurayiwa kwaiye Herbert Wheelchair Hamandishe Chitepo mugore ra1975. Mweya wacho urambe wakazorora murugare. Muna dzanyasi Chamisa aratidza pachena kutoti ndiye achiri kurira, ndiye achino wanhu vari kumutsigira, wanhu vari kumuda zvechokwadi, nokutoti kuenda kwaagoita kunyahwayo kwaiye cheza abva aratidza wanhu idi, wanhu waita kuita kumuunganira chaiko. Unobva watoona kutoti uyu ndiye munhu anodiwa newanhu idi. Zvakanaka, zvinotendiwa, ngaarambe akadando. Paakanga ari kunyahwayo agoreketa kutoti ndiri kuda kuti SADC iuye koreketa nekutibatsira kureketa navamunangarwa kuti zvinhu zvichinje, zvinhu zviite zvakanaka. Rekai tione kuti zvinoperera papi, nokuti agotoramba achisimbisa kuti aiwa tinoda bazvokunyirana kana kukubana kana kuparadza zvinhu zvinoitiwa nomapfeni aya. Tikuramba tichizvitenda izvozvo, ndo zvikuru zvatinonyanya kuditsa, nokutoti munhu akagwaita zvokuda kuparadza zvinhu kana wanhu kana upenyu, aiwa baanoita batusvinu. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Charamba takandoringa hedu. Murume uya gonzi ndiye munhu akanga ano matsamba yakanyoriwa kuti kuno bhambo richaputitsiwa paida kuenda vamunangarwa kuVictoria Falls. Agobudika achireketa kuti imi makanyepewa kwai ndiribe chandakaita baini. Agototi ndakaseenzesiwa, agototi ndakaseenzesiwa somunhu anomhosva asi ndiribe kana nyaya. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Peno ane zvaari kureketa, ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichimbotinda nokupi, tinenge tichizokunyepai. Wamunangarwa waisa munhu aripo izvezvi ari kuteedzera mutungamiri wachuchisi maekerereza maekoroyu agonzi kwai achaendesiwa kuZimbabwe Anti-Corruption Commission koseenza ikweyo. Rekai hedu tione kuti zvinoita kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission yacho iboye mazino chere okuruma hwi kuramba indorika handa karibe mazino anouruma. Rekai tigoramba hedu takaringa, tinenge tichikurinyepai kuti dare reparamende waendesiwa zitaro kunenge kuchizoburika masoko okuti kudini. Kuda kwashe mpofu kunyika yeSouth Africa, muzvawa wemuZimbabwe agowisana nehurumende yeSouth Africa ari kumatare odzimhosva nayo ipapa. Iyo hurumende iri kuti aiwa iwewe mapepa yako njokunyepera, tisuba takagokupa mapepayo. Iye ari kuti aiwa bandimi paakatenga ada kubenhutsiwa kunyika mugore ra2020 agotoenda kumatare akahwina nyaya yacho akanzi aiwa ngaareke kubenhutsiwa. Kuna apa wamutswaredhi wari kuramba wakaita kumutswanya chaiko. Rekai tione kuti wanosvikira papi ipapa kupedza nyaya yacho kana kuti zvinenge zvichitekera nokupi. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichidini. Umwe muzimbo ariko kuNamibia kuku ane zita romhuri rokuti Kamushinda ari pakaita kunyangariwa agonze agoba mari iyenowabi yache paanga ari kuSME Bank rekuNamibiako. Kwai mabira agoita mari, akaba mari yakatosvika kumamiliyoni omari yokuAmerica anoita 15. Ukaona mabira akaita kudari aribe kana tsitsi kana pfungwa chaidzo zokuti ramangwana rinenge rakadini, aiwa paparibe anozvifunga. Rekai tione ipapa kuti ichaperera papiko kuNamibia kwacho. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichipera sakadini. Hurumende yedu inogara ichifunga kuti yoomesera sei wanhu upenyu. Kureketa kuno ipapa yatofunga kuita zvokunopwanya bumbiro romutemo chaiko, nokutoti bumbiro romutemo rinoti munhu wese anofanira kodzero dzokuti hurumende iite tusvinu pokare kuti anyepiwe zvinhu zvisvinu nohurumende. Kuno apa wagototi kwaita ada kuti izvezvi
tibise mabhawa ese ari mabhawa akandozvimira ega somabhawa muguta aro Harare, muguta gurumo, kwaita ada kuyabisa toreka kuapa matsamba okuti asenze. Mabuja unobva waita kuzvisaya idi. Rekai hedu tione kuti zvinosvika papi izvozvo. Asi tiri kuona ipapa pachita kunyangariwa chaiko. Vanhu vanenge vakundonzera ramai nokubhadhara mari yacho mumanja mubudu kuti mureke kugodzimingiwa kana kusungiwa kuti muri kuita mabhawa. Unobva waona kuti idi tinonhamo yedu tega idi. Rekai hedu tirambe takaringa ipapo. Kambani inonadzira shangu yoBata kwaipapa yagototi imimi takati gochiendai pamujandirere woretrenchment uya chibenhukai kubasa kureketa kuno nokutoti zvati kuti mubenhuke kubasa tasaya mari yekuti tikupei mari yoretrenchment. Unobva waona idina yawe kuti wanomuyemba masapi chaiwo, masapi odhongi chairo ndo wanenge wachiita ipapa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi dai vanhuwo vakatoita kuramwa kutoti aiwa tipei mari yedu nokutoti munenge masainisiwa mapepa nokudidi mangwana ukafuma kare wakuti atazoiboya mari iyi achiendai imi matochinja maitiro machinja urongwa hweupenyu. Aiwa zvisvino izvi. Rekai tione kuti wanoperere pim. Mune iyo nyaya yekudzinga vanhu mabasa iyi, kambani yoZimplats iri kuhwadziwa faini. Kambani yoZimplats wagotoreketa kuti wakomana hwendo huno gore rapfuura ari takaita arosi ipapa mitengo yoplatinum yacho yakaita kugwa chaiko. Kwaino manhede paribe kana chisvino kuno magwira yakaita iwayo kutoita kuti watadze kutenga kana kuramba wachindochera kuti waboye zvokutengesazvo. Idina yawe zvakaita kunyangara yeihwa. Rekai hedu tione. Nyika yoRussia yagoreketa kuti kwaipapa kuno vanhu kuZimbabwe vanosvika 5 vari kuhwa nayo vari kunyika yoUkraine. Watoti mubodzi wevanhuwo akatogwarashiwa kare muhondo yokuUkraine iyoyo. Haidi mazimba paribe paasiri. Unobva waita kuona kuti idina yawe vanhu vanoita zvese kuti waboye mari, waboye cheuwiri kuno. Rekai tirambe takaringa hedu pazvinenge zvichienda. Tikaringa dzomutambo ipapa kwai bhora revakadzi rinokona kuramba richiita kunyangariwa kureketa kuno nokutoti iwo zvikwata zvevakadzizvo vari kuita kuramwa chaiko kutoti zviri kuitiwa manyongori paribe chisvinu kuno tichazvidaba kuno. Kana wakazviramba hino kuti zvichapera papi. Ticharamba hedu takaringa kuti wozifawo wanenge wachireketa kuti kudini. Nozuro bhora rakatambiwa romunyika Highlanders Boso yagoita 0-0 noBulawayo Chiefs. Ipapawo Chegutu Pirates yakajiwa kabodzi 0 noZPC Karibam. Kaiti goramba takaringa hedu kuti zvinosvika kupi zvogore rino. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese tiri kufara kuna wabvana kuNigeria wanosvika 1 wagonzi kwai wagadzira generator rinosenzesa weti. Kwai kundoisa rita ribodzi roweti imomo unowana magetsi anoita maawa 6. Iri rakafira kunakidza kana munyika medu muno. Rekai hedu tione kuti wanoriita sei. Tinoramba takandoringa. Nyika yoEjipiti kwai ichagopuwa mabhirioni masere omari yekuAmerica nyika dzokuEurope EU. Wabi yedu wari kuita tusvino mari idzo dzinoramba pakuburika. Isu dzedu hede unoita ngochananzva tsoka ugokweshesiwa zvese zvinoita kunyangariwa chaiko. Unobva wanyatsoona kuti idi kutukiwa kwakaita Zimbabwe neakapfayo idi kusvino nekutoti wese ana Egypt wavo kuno takandosiyanei. Wana munangarwa wari kundoitawo kusikinya tukono kuEjipiti kwavanenge vachindosikinyawo tukono zvinoenda zvakadano paribe. Asi mari kana wakandoida iyo inobva yandouya. Idi ina yawe. Rekai hedu tirambe takaringa. KuAmerica kuguta reNew York kuchikoro cheAlbert Einstein School of Medicine kwaipapa
chapuwa bhirioni ribodzi. Wari kufara. Kwai bhirioni riri rokuti wakone kuendesa kuwapwere wese vanenge vachifunda ipapo, vanhu wese vachafunda pachikoro ichocho vanenge vari kube kubhadhara kana mari ibodzi kana sendi ribodzi chairo. Zvisvinu kaizvi, zvisvinu. Hurumende yeAmerica yagoreketai kutoti aiwa tiribe kana chekuvhunduka nokudzingiwe taita neiyo nyika yoNiger. Wari kutembei. Reka hedu tirambe takaringa kuona kuti wari kutembei ipapo. Nyika yoNorway kwai ndo yaita nyika yekutanda pasi rese kutanda kuenda pasi ponyanza chaipo kuti waite zvokuenda kuchera kutsvaka iro domboro zvinokosha zvomuvhu. Kwai domboro pasi ponyanzaro rinonga rino ana platinum zvimwe zvakadaro kuno ndo zvawava kuda izvozvo. Unobva waita kuona kuti paita kunyangara madiro mari yakadandi aide nayawe anoita kukokora somuedzo. Reka hedu tirambe takaringa kuona. Vladimir Putin wakatoita kuhwina chaiko. Unobva waona kuti wabi yedu idi. Kana iyo hurumende yedu iri kuita kufara nokutoti kachigumba anga ari ikweyo. Aiwa iri kuita kufara chaiko kuti aiwa sarudzo dzakaitiwa zvisvinu. Ndizvo wajaira izvozvo. Apa tikaringa mukahatikidzwa kanyasi makazvimbwa chere nozuro kuti kwakaita kwenje yakaridziwa kuti kwai Liverpool yakati tasa. Aiwa ndo zvisvinu tikuti makorokoto kuchikwata choManchester United. Kana kubasa kuri kuendeka ipapa dai chakajiwa nozuro zvaitoita kunetsa chaizvo nokutoti unobva waona kuti vanhu vazhinji vanoita baManhuwe nonyaya yekuhwina kusvinu. Ipapa yaringana manje kuti ichirohera nebhora noCoventry City. Charamba takaringa kuti chikwata chakambotambiwa naPeter Ndlovu chinenge chiita sei chakaringana noManchester United. Ipapa zvakatofadza pokare kuti kwai makore 100 waribe kumbowakunda mutambo weFA Cup wakatambiwa pamusha pawo iyo Liverpool wanga waje kumwe kwese asi kwete kuFA Cup. Takafara nazvo kuti aiwa zvikuramba zvienderera mberi. Tiri papo mabuja rekai tichigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.